Ndakarwadziwa Jehova atsamwa, zvitema zvakandipfuwira pasi. Ndakachema ndirimo mumatope, tenzi akandiburitsa kunzezve. Andiburitsa mumatope, andimisa ini padombo, nasi andipariyo mumoyo wekukudza. Haleluya. Andimisa padombo pedyo naye, matiko angu asimbiswa pano. Andizomboputsiki ndiri pano, ndomirira ndizopfeka chiremba. Andiburitsa mumatope, andimisa ini padombo, nasi andipariyo mumoyo wekukudza. Haleluya. Andipariyo rutsva rwerukudzo, ndoruimba usiku nesikati. Moyo wangu wazara nerufaro, ndichazokudza mununuri wangu. Jehova andiburitsa mumatope, andimisa ini padombo, nasi andipariyo mumoyo wekukudza. Haleluya. Ndichaimba tsitsi dzake kuneni, nekunaka kwake kune vese. Ndichazoimba ruponeso kwese, dakara vese vasimbire Mwari. Jehova andiburitsa mumatope, andimisa ini padombo, nasi andipariyo mumoyo wekukudza. Haleluya. Andiburitsa mumatope, andimisa ini padombo, nasi andipariyo mumoyo wekukudza. Haleluya. Jesu ndishamwari wedu, mtakuriwe zvitadzo. Isu tinokomborerwa, unonzwa minamato. Tashaya runyararo, tinorwadzwa mumoyo, kuti tisabvumira zvose kuna Jesuyo, kuti isu tinoyedzwa zvimwe zvetatambudzwa. Tisarasa rudaviro, namata kuna Jesu. Ndiye shamwari wedu, kokutakura dambudzo. Unonzwa kutadza kwedu, vumira kuna Jesu. Kuti tashaya masimba
netane mitoro muponese mubatsiri vumira kuna Jesu vashamwari vakushorana mata kuna Jesu iye unokutambira kumbira kuna Jesu kuti tashaya masimba netane mitoro muponesi mubatsiri vumira kuna Jesu vashamwari vakushorana mata kuna Jesu iye unokutambira kumbira kuna Jesu. Kwazivai vana vaMwari, ndoda kutenda zvikuru nenguva yamazvipa yekuteerera shoko raMwari. Panguva dzino regedzai tikumbire Mwari kuti vataure nesu zvavanoda kuti tidzidze mukati meBhaibheri shoko ravo. Regai tiwane nguva yekunamata tisati tapinda mukati meshoko raMwari. Mwari vari kumusoro kudenga, toda kukutendai panguva dzino nekuda kwekutaura nesu kuburikidza neshoko ramakafemera imi kuti rinyorwe. Iko zvino Mwari takuvhura magwaro enyu, dudzirai Mwari zvamunoda kuti tinzwe. Ndomunamato duzere nekutenda kuti zvatinokumbira munotiitira muzita raJesu, amen. Musoro wedu wenyaya watichampa muzuva ranhasi unoti mudzimai wepaShunemu. Mudzimai wepaShunemu inyaya yakajairika, vazhinji vanoiziva. Mukati memakereke inotaugwa, mukati menyika inotaugwa. Inyaya yemudzimai anozikanwa nemhaka yezvaakaita, nemhaka yezvaaiva anazvo. Mukadzi wemuShunemu waitozikanwa even muShunemu macho maigara. Kuzonzi the Shunammite woman kureva kuti aitozikanwa mukati menharaunda yaigara. Waizikanwa nei? Regai tinzwe verse number 8, 2 Kings chapter 4 verse ya 8. Zvino mumwe musi Elisha wakapfuura nepaShunemu, pakanga pagere mukadzi wakakurumbira. Iye akamugombedzera kudya zvokudya. Zvino nguva dzose kana achipfuura napo, waitsaurirako kuzodya zvokudya. Chekutanga chatotaurwa paverse number 8 ndechekuti mudzimai uyu mudzimai aiva akatokurumbira, mudzimai aitozikanwa. Kana pangatauro zvemukurumbira kureva kuti chinhu chiri kuzikanwa nemunhu wese. Saka mudzimai uyu mudzimai aitozikanwa kuti pamba apo pane mudzimai ari ipapo. Zvikanzi zvino anoti achiona Elisha achikwidza nekudzika mazuva nemazuva, anoti achimuona achipfuura nenzira, ndobva ati nerimwe zuva ndokumugombedzera. Zvikanzi munhu waMwari, konai nepano muzowana zvekudya. Munhu waMwari, pfuurai nepano muzowana zvekudya. Elijah hanzi anobva ati nemazuva ayo aiti kana achipfuura waitsaurirapo achiwana zvokudya. Regai tiverenge verse number 9 tinzwe kuti inoti chii. Mudzimai uyu zvino akati kumurume wake, tarirai zvino ndinoona kuti uyu munhu waMwari unosipfuura nekwatiri, munhu mutsvene. Verse number 10. Ngativake kamuri duku pamusoro perusvingo, timuisiremo mubhedha netafura nechigaro nechigadziko chemwenje. Zvino kana achinge achiuya kwatiri agotsaukiramo. Muripo here madzimai akanditeerera akanditarisa? Zvikanzi mudzimai uyu iye aitori nemukurumbira, aitozikanwa, asi anotaona kuti uyu munhu waMwari ari kupfuura. Anobva ati kwaari,
uyai mupote muchidya zvekudya, amugombedzera kudya zvekudya. Anobva aona kuti I want to do an extra mile, ndine zvimwe zvandoda kuitira murume uyu. Tobva abva audza murume wake, zvikanzi tarira uyu munhu waMwari uyu, tinosimuona achipfuura nepano zuva nezuva, uyu mutsvene waMwari uyu, zvino zvaari mutsvene waMwari tingamuitirei? Zvikanzi ngatimuvakire kukamuri diki, timuisire mubhedha, timuisire tafura. Inzwai madzimai, pane zvimwe zvinhu zvekuti unogona kufunga iwe semudzimai, kunyange zvakanaka kuita, zvakanaka kupa baba vemusha nzvimbo yavo, zvakakosha kupa murume waugere naye respect. Mukadzi anoona kuti ndinozikanwa, ndinogona kuita zvandinogona kuita, asi hazvina kunaka kuti ndiite ndisina kukonzauta baba. Zvino anodzi akonzauta baba. Verse number 10. Ndo yamuti ngativake kamuri duku pamusoro perusvingo, timuisire mubhedha, kutoreva kuti mai ava aitori munhu anga nemba yake yanga yakavakwa zvakanaka, aitori munhu anga nemba yake yanga ine upstairs, yanga ine imwe rumu yaanga anayo. Verse number 11. Zvino mumwe musi akasvikapo akatsaukira kukamuri iyo diki, akandovatamo. Akati kuna Gehazi muranda wake, dana mukadzi uyu muShunemi. Wakati amudana, iye akamira pamberi pake, akati kwaari, chitaura kwaari zvino, uti tarira, makatichengeta zvikuru kwazvo, zvino tingakuitireiwo? Munoda kuti tikurevererei kuna mambo kana kumukuru wehondo here? Iye akapindura akati, ndigere hangu zvakanaka pakati pavanhu vangu. In appreciation yekuchengetwa kwakanga kwaitwa Elisha nekugamuchirwa kwavakanga vaitwa pamusha, ari pamwe chete naGehazi, anobva ati, ko munhu uyu tingamuitirei? In return yezvakanaka zvaatiitira tingamuitirei? Yanga isiri nyaya yekuda kuonererwa kwaElisha, asi yanga iri nyaya yekuda kugamuchira zvakanaka zvaangaitirwa, nokuti mudzimai akanga angomuona achipfuura nenzira. Ndokumugombedzera kudya zvokudya, ndokusvika pakutaura nababa kuti vapiwe pekugara kana achinge auya munhu waMwari, mutsvene waMwari, awane kuzorora, awane paangawane kudya netafura yekuti averenge. Zvikanzi naElisha, saka munhu waMwari tingakuitirei? Tokurevererai here kuhondo dzamambo, kuti kana kukaita chakaipa chingade kuvinga vanhu muno muShunemi, muwanikwe makadzivirirwa? Chii chatingakuitirei? Mudzimai anobva apindura, zvikanzi aiwa, ndigere zvangu zvakanaka nevanhu vese. Asi nyaya yanga iripo, mudzimai akanga anazvo zvaanga asina, asi haana kukasika kutaura. Wakati aiwa, tigere zvakanaka. Regedzai ndikuudzei madzimai akanditarisa kunyanya, pane vanhu vane tsika yekuti kunyange kukaitika chipi nechipi mudzimba dzavo, havagoni kurara vasati vasvitsa kwavatete, havagoni kurara vasati vaudza bamunini, havagoni kurara vasati vaisa pastatus. But mudzimai ari kubvunzwa, zvikanzi chii chatingakuitire? Anobva ati, ndigere zvangu zvakanaka pakati pevanhu. Verse number 13. Regai tiverenge verse number 14. Akati, zvino tingamuitireiko? Gehazi akapindura akati, zvirokwazvo haana mwanakomana nomurume wake wakwegura. Iye akati mudane. Wakati amudana, iye akamira pamukova akati, nenguva ino kana gore rapera uchafungatira mwana. Iye akati, kwete ishe wangu munhu waMwari, regai kureva nhema kumurandakadzi wenyu. Mukadzi akava nemimba akapona mwanakomana. Nenguva iyo pakupera kwegore, sezvakanga zvataurwa naElisha kwaari. Zvinobhadhara kuita zvakanaka
uchiitira vanhu vaMwari. Zvine zvikomborero kuita zvakanaka mukati meupenyu. Nemhaka yekuti mukadzi wemuShunemi waona munhu waMwari uchipfuura nekudzika nenzira, ndokumugombedzera, ndokuti adye zvokudya akadya. Ndokuona kuti munhu waMwari unopfuura nepano zvekare achikwidza nekudzika. I want to believe kuti the Shunammite woman akanga achitoona Elisha naGehazi vachidzoka zuva ravira, ndobva afunga akati munhu waMwari haangafambi nenguva dzeusiku. Anofanirwa kuti kana abva kunoshumira, kana abva mukushanda basa raMwari, awane nzvimbo yekuti azorore. Ndokukumbira baba, zvikadzi tinokumbira kukamuri yekumusoro, tiise mwenje kuti munhu waMwari agona kuverenga shoko, tiise mubhedha kuti munhu waMwari agona kurara. Baba ndokubvuma, munhu waMwari ndokugadzirirwa pekurara, pekuzororera, ndokugadzirirwa tafura yekuverengera shoko raMwari. Munhu waMwari akuda kubva pamusha, ndobva aona kuti hazvina kunaka, hazvina kukodzera kuti tibve tisina kusiya zvikomborero pamusha. Anobva ati tingakuitirei? Mudzimai apindura akati aiwa, ndigere zvangu zvakanaka. Chikomana Gehazi chaifamba naElisha ndobva chati aiwa, uyu haana mwanakomana uyu, uyezve murume wake akwegura. Elisha, I want to believe, akapinda mukamuri muimba yekumusoro, ndokunyengetera nokutaura nedenga. Akati, Mwari, nekuda kwemwoyo wemudzimai ndiri kuda kunamata panguva ino, kuti nenguva ino gore rinouya munge mavagamuchidza chipo chemwana. Elisha anobva ati kumudzimai, gore rinouya nenguva ino mai muchange mapfumbatira chipo chemwana. The Shunammite woman haana kuzvinzwisisa. Anobva ati aiwa munhu waMwari, regedzai henyu kurevera murandakadzi wenyu nhema, regedzai henyu kureva nhema. Asi haana kuziva kuti nekuda kwekuti aita zvakanaka achagona kugamuchidzwawo chipo chakanaka. Verse number 18, verse number 17 obva yatiyo, mukadzi akava nemimba akapona mwanakomana nenguva iyo pakupera kwegore, sezvakanga zvataurwa naElisha kwaari. Mwari haana kunyadzisa kukumbira kwaElisha. Mwari haana kunyadzisa chikumbiro chakanga chaiswa nemunhu ane kutenda pamberi pake. Regedza ndikuudze munhu waMwari, kana ukave nekutenda, chipi nechipi chaunokumbira kuna Mwari, Mwari vanokupa. Kana ukave nekuvimba kuna Mwari, chero chaunenge wakumbira Mwari vanokupa. Mwari havasi munhu, havangaregedzi kukugamuchidza chaunenge wakumbira kana wakumbira muzita ravo. Mwari kana vaona zvakakufanira kuti vakugamuchidze, vanokugamuchidza nenguva yakafanira. Zvikanzi sezvakanga zvarehwa nemunhu waMwari, panguva iyoyo mudzimai wakave nemimba akapiwa chipo chemwana. Mwana akazvarwa semazvarwa anoitwa vamwe vana. Mwana akatamba sevamwe vana. Mwana akadya porridge sevamwe vana. Mwana akachinjwa manepisi sevamwe vana. Mwana akatanga kuyamwa sevamwe vana. Mwana akatanga kufamba nevabereki vake sezvinongoita vamwe vana. Verse number 18. Zvino mwana akati akura, akaenda mumwe musi nababa vake kuvakohwi. Mwana azvarwa, mwana atokura sezvinongoita vamwe vana. Nerimwe zuva baba vanoti regai ndibude nemujaya, tiende kumunda, regai ndibude nemukomana, tiende tinoona vari kukohwa, vari mukati meminda, vari busy with the harvest. Vanobva vabuda nemukomana vachienda kumunda. Verse number 19. Akati kuna baba vake, musoro wangu, musoro wangu. Ivo vakati kumuranda, mubereke uende naye kuna mai vake. Apa panondishamisa paverse number 19. Baba ndova nemwana kumunda. Mwana anorwara oti musoro wangu, musoro wangu. Baba havana kutarisa mwana. Baba vanodaidza muranda. Baba vati kumuranda,
rariridzo ino, wakatarisa chiso chababa achinzwa ukasha nemhaka yekuti mwana warara achirwara munguva dzeusiku. Akamutsa baba kuti mwana wapisa muviri. Baba akati anoita zvakanaka, mupe mvura. Regadza ndikuudza munhu waMwari, kunyange mukati mebhaibheri shoko raMwari, mudzimai watiri kutaura nezvake, mwana anoti arwara ana baba kumunda, baba vanoti kumuranda, bereka mwana udzokere naye kuna mai vake. Nemhaka yei vaiziva kuti munhu anonzi mudzimai munhu anopa rudo runogona kupodza. Vaiziva kuti munhu anonzi mudzimai munhu ane patience kana pakaita urwere. Vaiziva kuti munhu anonzi mudzimai munhu anogona kuti murwere abikirwe chikafu chakanaka apore. Vaiziva kuti munhu anonzi mudzimai munhu anogona kutakura mutoro kunyange uchirema. Verse number 20 inobva yati, iye akamutora akamisa kuna mai vake, akagara pamabvi avo kusvikira masikati makuru, akafa. Bhaibheri rikuburitsa pachena kuti musoro munhu akarwara, kunzwa musoro anogona kufa. Mwana uyu haana chimwe chaakarwara, mwana uyu haana kurohwa nezvidhoma, mwana uyu haana kudya poison, mwana uyu haana kuganyirwa, mwana uyu akatemwa nemusoro kusvika afa. Hanzi mai vanoti vakabata mwana ndokumugarisa pamabvi, mwana kubva mangwanani kusvika masikati. Bhaibheri shoko raMwari rinobva raburitsa pachena kuti mwana akabva afa. Ndobva ndaita mubvunzo, ko vanenge vakumbirwa kuna Mwari vanofa here? Kana mwana uyu akanga akumbirwa kuna Mwari nemhaka yeye akafa, Mwari vanogona kutendera zvimwe zvinhu kuitika mukati meupenyu kuti vaone kutenda kwako kuti kuri papi. Mwari vanogona kutendera zvimwe zvinhu kuti zviitike mukati meupenyu hwako kuti vaone kuti kana zvaoma unodaidzani. Verse number 21, mudzimai mwana arwara asvika pakufa, haana kuzvinetsa nekuridza mhere, haana kuzvinetsa nekufonera vana vatete kuti kwafiwa, haana kuzvinetsa nekufonera vana bamukuru kuti kwafiwa. Akaziva kuti mwana uyu ndakamukumbirirwa nemunhu waMwari, ende munhu waMwari ndine kamuri yekumusoro yandakanga ndakumbira kuti agare, yatakamugadzirira kuti agare. Saka mwana uyu ndofanirwa kumutora ndonomuisa kumba kwaMwari, kwemunhu waMwari. Kana munhu waMwari auya achamuona ikoko. Iwe kana zvinhu zvakuomera, basa rawakakumbira kuna Mwari iwe, kana zvinhu zvisingachafambi pabasa ipapo, unoudzani? Kana mwana wawakatsanyira iwe ukakumbira kuna Mwari kuti Mwari ndipeiwo chipo chemwana kana zvipo zvevana, kana vana havakukunetsa, unoudzani? The Shunammite woman, murume andinorespekta kana tasvika mukati mebhaibheri shoko raMwari. The Shunammite woman, mukadzi anondipa mastandards andinogona kurarama nawo, aunogona kurarama nawo. Mukadzi anondipa chidzidzo chekuti ndinogona kurarama nacho chikandibatsira mukati meupenyu. Dei Mwari angatibatsire patiri kunzwa mharidzo yanhasi. Iwewe neni tigone kubatsirwa nekuda kwemharidzo iyi. Iwewe neni tigone kubatsirika zvikuru nekuda kwemudzimai uyu, tingawane chidzidzo chingatibatsire. Regai tiverenge pavhesi number 22. Hanzi akadana murume wake akati, nditsumirewo umwe womuranda nembongoro imwe ndimhanyire kumunhu waMwari ndigodzokazve. Iye akati, unoda kuendereiko kwaari nhasi? Hakusi kugara kwemwedzi kana sabata? Iye akati, hazvine mhosva. Zvino akaisa chigaro pambongoro akati kumuranda wake, uifambise upfuurise mberi, rega kundinonosa pakufamba kana handisina kukuudza. Naizvozvo akaenda akasvika kumunhu waMwari pagomo reKameri. Munhu waMwari akati achimuona achiri kure
akati kuna Gehazi muranda wake, tarira hoyo mukadzi muShunemi. Inzwai vana vaMwari, pane dzimwe nguva dzekuti tinofanirwa kubata nyaya dzedu, toziva kuti watiri kufanirwa kuudza ndiani. Panapa pavhesi namba 26 pane nyaya yandinoda. Zvikanzi, mhanya hako undosangana naye uti kwaari, makafara here? Murume wenyu wakafara here? Nomwana wakafara here? Iye akapindura akati, haiwa takafara zvedu. Mudzimai asiya chituna, asiya mwana akafa. Hatisi kutaura nyaya yeurwere panapa. Haada kusiya mwana achirwara, asiya mwana akafa ari mumba. Oonekwa naErisha achimhanyisa mbongoro achibva nekure. Obva ati kuna Gehazi, mhanya unosangana naye, umubvunze kuti wakafara here? Nemurume wako wakafara here? Nemwana wakafara here? Obva ati, hongu, tese takafara. Vanhu vakanditarisa, vari kuteerera mharidzo iyi, ndichitaura nemi panguva dzino, hakuchisina vakaita semadzimai aya vangawanikwa mukati menyika ino. Vave vanhu vashoma vanogona kuchengeta maproblems avo. Vave vanhu vashoma vanogona kuziva vanhu vekuudza nyaya dzavo. Zvikanzi anobva asanganikwa naye, obva ati all is well. Mazuva ano kana vakatogara vanenge vachitoudzana maproblems ese ari kuitika mukati medzimba dzavo. Wesi nesocial media yakauya, unotoziva kuti nhasi zviri kufamba sei kwaNhingi, nhasi vaita sei kwaNhingi, but not with the Shunammite woman. Mukadzi asiya mwana pamubhedha, mwana atotandadza atofa, kwete kuti mwana achida kufa, mwana atotandadza atofa, mwanakomana pasisina. But anobva asanganikwa naye, obva ati tese takafara. Verse number 27. Zvino akati asvika kumunhu waMwari pagomo, akabata tsoka dzake. Gehazi akaswedera achida kumusundidzira kure, asi munhu waMwari akati, murege hake. Dei vakaudza Gehazi nyaya yavo, dei vakadzoserwa kunzi saka muri kudei kumunhu waMwari masiya chituna, ene munogadzirisa mapepa muvige mwana. But havana kuudza Gehazi zvavakanga vafambira. Vakamanya vakaenda kumunhu waMwari. Gehazi anoti achiona mudzimai achidonha achibata tsoka dzemunhu waMwari, Gehazi anouya kuda kuzomusudurutsa. Regedzai ndikuudze munhu waMwari, regedzai ndikuudzei baba makanditarisa, regedzai ndikuudze musikana wakanditarisa, regedzai ndiudze mukomana wakanditeerera panguva ino. Pane dzimwe nyaya dzawakaudza vanhu vasiri ivo, vakakuswededzera kure nepurogiramu yako. Pane dzimwe nyaya dzawakaudza vanhu vasiri ivo, vakaendesa nyaya yako parutivi payaifanirwa kuti iendeke. Hadzisi nyaya dzese dzekuudza vanhu wadi waudza Mwari nyaya dzako. Hadzisi nyaya dzese dzekuposta pastatus wadi wapfugama waudza Mwari nyaya dzako. Hanzi panapa Gehazi akaswedera achida kumusundidzira kure, asi munhu waMwari akati, murege hake, nokuti mweya wake une shungu mukati make. Asi Jehovha wakandivanzira izvozvo, haana kundiudza. Verse number 28. Ipapo iye akati, ko ndakakumbira mwanakomana kuna she wangu here? Ko handina kuti regai kundinyengedzera here? Ipapo akati kuna Gehazi, chizvisunga chiuno, ubate tsvimbo yangu muruoko rwako, uende. Kana ukasangana nomunhu, rega kumukwazisa. Kana mumwe akakukwazisa, usamudavira. Undoisa tsvimbo yangu pamusoro pechiso chomwana. Zvino mai vomwana vakati naJehovha mupenyu, vuye nemweya wenyu mupenyu, handingakusiyi. Mukadzi muShunemi wakaziva kuti kunyangwe ndikaenda naGehazi haasiri ane nyaya, ane nyaya ndiErisha. Akati hongu mapa tsvimbo Gehazi, asi imi handingakusiyi, nemhaka yekuti imi ndinokuzivai, ndimi wandakaona kuti ndimi munhu waMwari, ndimi makandikumbirira kuna Mwari.
ini handingakusii. Hanzi panapa vhesi number 31, Gehazi akavatungamirira akandoisa tsvimbo pachiso chomwana, asi kwakanga kusina kutaura kana kunzwa. Naizvozvo akadzoka kusangana naye. Akati kwaari, mwana haana kupepuka. Elisha wakati apinda mumba akaona mwana akafa, akaradzikwa pamubhedha wake. Inzwai vanhu vaMwari, panguva dzatinotora vana Gehazi tichivatungamidza pamberi pemaproblems edu, kazhinji hapana kumuka pamatambudziko iwayo. Nemhaka yei? Nemhaka yekuti Gehazi haana zvimwe zvaanofunga. Chake chaanofunga kugwidzirwa kwezita rake, chake chaanofunga kupiwa mbiri. But kana ukatora Elisha munhu waMwari anoziva kuti zita raMwari rinofanirwa kusimudzirwa, mwana anomuka. Saka chii chakafa mukati meupenyu hwako? Wadi kutora Mwari aenda akumutsira pane pakafa mukati meupenyu hwako. Verse number 34. Akakwira akatsivama pamusoro pomwana, akaisa muromo wake pamuromo wake, nameso ake pameso ake, namavoko ake pamavoko ake, akatsivama pamusoro pake. Nyama yomwana ikadziya. Zvino akadzoka akafamba-famba mumba, akafamba-famba mumba make, akakwirazve akatsivama pamusoro pake. Mwana akahotsira kanomwe, mwana akasvinudza meso ake. Ipapo akadana Gehazi akati, dana mukadzi muShunemi. Akamudana akati, akapinda kwaari. Ishe akati, simudza mwanakomana wako. Zvino iye akapinda, akazviwisira patsoka dzake, akakotamira pasi, akasimudza mwanakomana wake, akabuda. Rekedza ndikuudze munhu waMwari, dei mukadzi muShunemi akaudza Gehazi nyaya dzake, dei mwana asina kumuka, dei mukadzi muShunemi akavimba pakutanga kwezvakaitwa naGehazi, akatora tsvimbo yaElisha akaisa pachiso chemwana akasamuka, dei akarasigwa netariro. But akaziva kuti murume anonzi Elisha, munhu waMwari, ndiye ane simba rakafanana neraMwari, ndiye anogona kuti zvadakumbira akazvikumbira iye zviitiwe nemhaka anotaura naMwari. Ena unoverenga 2 Samuel uchaona kuti pane nyaya inoshamisa yakaitika ipapo yemudzimai akanga asina mwana, yemudzimai akanga asina mbereko, asi anoti aona kuti nyaya iyi yanetsa, ndatambura ini nekushayiwa mbereko. Ndokufunga zvikanzi ndingaita sei kuti ndiwane mbereko, ndanetseka, ndanzwa nekutukwa. Ukaenda ukanoverenga pana 1 Samuel pachapter 1 unoona pane nyaya yekuzvarwa kunoitiwa mukomana anonzi Samuel. Hana anobva aona kuti ndatambudzwa ndashushikana, agokamfotewa nemamwe mashoko ese. Anobva afunga akati ndingaende kupini. Hanzi anosimuka obva aenda ndokunopinda mukati metemberi. Ndokuti achionekwa ari mukati metemberi, prista Eri vaiona kunge akabatwa newaini, kunge akadhakwa, asi achitaura naMwari. Nemhaka yei? Akaziva kuti kumwe kwese hakuna kwandinogona kutora dambudziko rangu rikabatsirika kunze kwekuenda kuna Mwari. Wanetsekana nei mukati meupenyu? Waremerwa nei? Hauna mbereko here? Wadiwa udza Jesu. Chii chiri kukunetsa? Mereji yarema here? Wadi kuudza Jesu. Hana anoti apinda mutemberi ndokunyengetera ndokuita mhiko pamberi paMwari, zvikanzi imi Jehovha mupenyu, kana mukandipa chipo chemwanakomana, zviro kwazvo ndichakurumbidzai mazuva ose eupenyu hwangu, nemwana wacho ndichamutora ndigomugarisa mutemberi mazuva ese upenyu hwake. Aiita mhiko achiziva kuti ari kukumbira kuna Mwari, vasingaregedzi kutipa zvatinokumbira. Chii chakutambudza mukati meupenyu? Mutoro wako wakaremerwa nei? Vana here vanetsa nekusvuta mbanje? Vana here vanetsa nekuita madrugs?
murume here anetsa mukati memba nemasmall house, mudzimai here asingachadzoreki akumiridzana newe kuita machongwe maviri pamba. Chii chanetsa? Enda kuna Jesu. Haikona kuudza vana Gehazi nyaya dzako, udza Jesu iye mbune. Haikona kutora nyaya dzako uchiudza vanhu vasirivo, udza Jesu nyaya dzako. Ndoda kunamata nemunhu pamasikatano panguva dzino ari kuti ndiri kuda kubatsirwa naMwari. Ndanga ndanetseka neni mukati meupenyu. Umwe antori nemisodzi iri kuyerera, vamwe vanochema misodzi yava ioneke, vamwe vakatodevelopa maBP, vamwe vakatodevelopa mashuga, only just because nemaproblems avawira mukati meupenyu hwavo. But urikuda kuti ini ndoda kuti nemharidzo yanhasi ndoda kudzidza kuudza Mwari nyaya dzangu. Vamwe maBP akadevelopa vaida kunoudza vana vatete, ndobva vanosvika vakabudurudzwa dzimwe nyaya dzakatovawedzera kutorwara. Vamwe vakati vaenda kunoudza mabhishopi nyaya dzavo, vakatodzoka vane mastress akatovawedzera. Vamwe vakati vaenda kunoudza maeridha, vakadzwa nyaya dzavo dzazara mukati menyika. But ndiri kuti chii panguva dzino? Wadi waita semukadzi muShunemi akaziva kuti kana ndikadzokera kumunhu waMwari zvinoendeka nekuti iye wakandikumbirira. Panguva dzino ndoda kuti udzoke kuna Mwari. Udza Mwari nyaya dzako. Udza Mwari nyaya dzako. Burdens are lifted at Calvary. Chii chiri kukuremera? Come to Jesus. Ropa rakaerera pamuchinjikwa kusevha iwe neni. Ropa rakaerera pamuchinjikwa kuti iwewe neni zvese zvinotiremera. Hanzi uyai imi mose makaneta makaremerwa, ini ndichakuzorodzai. Hamene chakakuremera munhu waMwari, uya nacho kuna Jesu. Hamene chiri kukutambudza munhu waMwari, uya nacho kuna Jesu. Regai tiwane panguva ino chinamata. Kana aripo ari kuti ini Mwari ndibatsirei, pauri ipapo, just raise up your hand. Titaure naMwari, tikumbire Mwari, vatinzwe, tichivadururira zviri kutirwadza. Just pray mukati memoyo wako as I am praying. Kumbirira Mwari, kuna Mwari iwe ndiwe uri kuziva. Kana uchida kukumbirira vana vako, vakumbirire. Kana uchida kukumbirira murume wako, mukumbirire. Kana uchida kukumbirira mhuri yekwenyu, kumbira. Kana uchida kukumbirira hama dzako, dzikumbirire panguva ino. Regai tiwane nguva yekunamata. Mwari vari kumusoro kudenga toda kukutendai. Maita enyu Mwari nekuda kwe the Shunammite woman. Mukadzi airemerwa nemutoro asi achigona kuichengeta mukati mehana yake. Noti nemhaka yekuti wanga asina wekuudza, asi waiziva kuti ndikaudza vana Gehazi vachagona kufamba nenyaya yangu. Ndikaudza vana Gehazi vachagona kusandibatsira panyaya yangu. Mwana afa anobvunzwa kuti kumba kwakanaka here, anopindira kuti hongu kwakanaka. Mwari pane umwe munhu anga atoremerwa nemutoro, umwe anga atoposta nyaya dzake pasocial media, umwe anga atoudza vana vatete, umwe anga atoudza vari kumusha. Asi pari zvino pasati paane solution nemhaka yekuti angaudza vanhu vasingagoni kumubatsira. Akudzoka Mwari kwamuri kuzotaura nemi panguva dzino. Batsirai Mwari ane mutoro yakarema, murerutsirei mutsvene makatendeka ndokuti muri Mwari. Ndakukutendai Mwari kuti zvese zvatinokumbira muzita renyu imi munotiitira. Ndo munamutozori nekutenda muzita raJesu. Amen. Baba ngizileta kuwe ungumsizi wena, ngangizisitanga kuwe ingayanga pina, namhlanje ngiyakholwa uJesu ngifele, wachitha igazi lakhe ukungikhulula, ngiyakholwa
Sanjenami akolwa Jesu ngifele Wakrita igazi lake ukungikhulula Douya kumchinjiko ubofu neurombo andidi chimwe chiro asiru pone soro dosimbi rakunemi nyenye pa Calvary dinofu kama pasimu mundipo neseini Jesu nochemera moyo wangu waipa Jesu ye wataura dinozo kuchenura dosimbira kunemi nyenye pa Calvary dinofu kama pasi mundipo neseini dapaje sekunemi giro seje pasi moyo nemuwiri uwe nyunarini dosimbira kunemi nyenye pa Calvary dinofu kama pasi mundipo neseini dosimbira kunemi mune zvidzidzo zvenyu zvinondarapwaini nemaropa iro Kristu dosimbira kunemi nyenye pa Calvary dinofu kama pasi mundipo neseini Jesu arikuya moyo wangu wazara zinonda kachenurwa birikura na Jehova dosimbira kunemi nyenye pa Calvary dinofu kama pasi mundipo neseini Jesu arikuya moyo wangu wazara zinonda kachenurwa biriku na Jehova dosimbira kunemi nyenye pa Calvary dinofu kama pasi mundipo neseini dosimbira kunemi nyenye